Kazivai vana vaMwari mufarangu kuchinganzai zvakare kuchirongwa chedu chamazuva ose Nhai Pastor. Pachirongwa patinobatsirana kupindura mibvunzo yatogona kunge tinayo inopindurika neumbowo hwemubhaibheri. Makasununguka kutumira mibvunzo yenyu either vari kuona paFacebook, just drop your question kuma comment section, kana kuti munogona kutumira pa WhatsApp number dzinoti 0772 918 335. Kana muri kuona pa YouTube is the same, munogona kuisa zvakare mubvunzo wenyu pa comment section. Mubvunzo tiri kupindura nhasi uri kuti iyo Nhai Pastor, muti weupenyu unenge uri wei? Isu tinenge tapinda muupenyu usingaperi. Ndoda kudai kuti munhu ari kubvunza mubvunzo uyu akaubvunza averenga kuna zvakazarurwa 22, regai ndiverenge vhesi ya 1 na 2. Uri kuti inoti iyo, and he showed me a pure river of water of life, clear as crystal, proceeding from the throne of God and from the Lamb. In the middle of its street, and on either side of the river, was the tree of life, which bore 12 fruits, each tree yielding its fruit every month. The leaves of the tree were for the healing of the nations. Now, ndaita maune kutangira pa verse ya 1, kuti muone kuti it's not only the Bible ratauri bedzi the tree of life, rinotaurawo zvakare the river of water of life. Saka munyika itsva kunenge kuine mvura yeupenyu, kunenge kuine muti weupenyu. Saka the question still stands, zvine basa rei isinenge tatopinda kare muupenyu usingaperi. Now ndoda kuverenga chapter 21 ya zvakazarurwa iyeye verse 3 na 4. Inoti iyo, and I heard a loud voice from heaven saying, behold, the tabernacle of God is with men, and he will dwell with them, and they shall be his people. God himself will be with them and be their God. And God will wipe away every tear from their eyes. There shall be no more death, no sorrow, no crying. There shall be no more pain. The former things will have passed away. Now, ndaverenga mavhesi akuti tiise pachena kuti zvechokwadi munyika itsva kuchazenge kusisina kufa, asi kuri kunzi kuchadyiwa muti weupenyu. Saka zvazvinoreva ndezvekuti muti weupenyu nemvura yeupenyu yatichamwa hazvinei nekudzivirira rufu, hazvinei nekupa upenyu, because upenyu tinenge tatohuwana pakushandurwa kwatichaitwa sekuverenga kwatinoita pana vakorinde vekutanga chapter 15 kubva pavhesi ya 50. Inoti iyo vakorinde vekutanga chapter 15 kutangira pavhesi ya 50. Inoti iyo, for now this I say, brethren, the flesh and blood, that flesh and blood cannot inherit the kingdom of God, nor does corruption inherit incorruption. Behold, I tell you a mystery, we shall not all die, but we shall all be changed in a moment, in the twinkling of an eye, at the last trumpet. For the trumpet will sound, and the dead will be raised incorruptible, and we shall be changed. For this corruptible must put on incorruption, and this mortal must put on immortality. So when this corruptible is put on incorruption, and this mortal is put on immortality, then shall be brought to pass the saying that is written, death is swallowed up in victory. So the Bible is very clear. Pachauya Jesu Kristo hwamanda ichirira, chichakundwa rufu nekuora kwataka inherita pakatadza Adam na Eve. Izvozvo zvose zvichapera panouya Jesu Kristo. Tichashandurwa tofuga muviri usingavori usingafi. Saka mashizha omuti weupenyu ari kunzi ndeekurapa. Mubvunzo woti saka ari kurapei? Sekutaura kwandaita, haasi kurapa rufu, haasi kurapa rufu, ari kurapa humwe utera hwese hwakavapo muvanhu nekuda kwechivi. Mukaverenga kuna Numbers chapter 12 verse ya 1, kuti kana ndichiti hutera ndiri kurevei. Numbers 12 verse ya 1, teerai munzwe. Inoti iyo, then Miriam and Aaron spoke against Moses because of the Ethiopian woman whom he had married, for he had married an Ethiopian woman. Mukatasema kuma versions anoti he had married a Cushite, amwe anoti he had married a black woman. Saka ganda chairo remudzimai waMozisi rakaitisa hondo kumba warorerei munhu mutema. Kureva kuti kune kumwe kusiyana kwatinako pamiviri yedu kwakakonzerwa nechivi. Mwari haana kuda kunge akasika vanhu vaine all those other
dzandiri kuti deformities dzakaita sekuti umwe anonzwa achirwadziwa kuti ndiri mutema, umwe muchena achiseka mutema, umwe anorwadziwa kuti sei mhaka yebvudzi rangu risingarebewo zvinoita revamwe, umwe anorwadziwa sei ndiri mupfupi ndisiri kurebawo zvakaita vamwe. Zvese zvekuva wapfupi, hutema, hutsvuku, bvudzi risingameri zvakaunzwa nekuda kwechivi. Saka patinenge tichidya mashizha omuti oupenyu ari kunzi anorapa, tichinwa mvura yeupenyu, umwe utera hwese ihwohwo hunenge huchipedzwa, huchishandurwa kusvika tasvika pachimiro chekuti munhu mumwe nemumwe akunzwa achifara nezvaari. Hapana ari kuti akatarisa umwe oti dai ndakaita sanhingi. Saka zvese zvakaunzwa nechivi zvichakokotwa nekuperevedzerwa nemashizha emuti weupenyu anenge achirapa. Saka zvaunoshuvira kuva iwewe usazvinetse nekuda kuita muyellow bone wozora zvinhu zvinopedzisira zvakuzouraya ganda rako. Just be saved and eat of those leaves. Ganda richaenda parinofanira kunge riri, mabhonzo achamera tichirebawo wapfupi. Hapana anofanira kuzorwadziwa kweupenyu husingaperi nekuda kwohutera hwakaita saihwohwo. Ndokusaka Mwari akaisa in place the leaves which will heal all those other deformities. Todera tabatsirikana, Mwari atikomborere. Amen.